Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Tinofara mkoma munosimba ini ndakasimba chaizvo amenemi aiwa ini njanji chaizvo anditi zvaizvizvi aiwa njanji chaizvo ndanazo kuti mama akandimirira pano pasekuru achapora chakatanga kuudzai pano tichingodzokere kumashure chii kuti tizosvika pazuva ranhasi tichiita se tichionana tichitaura zvakadai ya chakatanga kundiudza yange iri nhau yembereko nhau yechiraramo chakasungwa nourwere wainditambudza sekusungirwa chiraramo zvizvo ukama munongoziva vanenge vachiita umari newo saka ndauya ndakazotanga kutozita wesi futi kutanga ndakurwara pandikazikana kuti ndakunwa maibva kuba ndandabva kuBotswana ndakanguva ndikati ini handina kwandiri kuenda nokuti weukama wacho handisi kuziva kuti ndoupicha iye ari kundivhirikidza saka zviri nandi kusvikira kuna sekuru iyo sekuru vanga vandigamuchirawo vakanditi aiwa uya muzukuru tozoona kuti tingaite sei saka ndauya urere uye wazonge watiwedzerei ndaingogona kutonhorwa vamwe sa kuchitopisa ndotongotonhora ndotopinda kana magumbezi ndopera pawa mabhesa achingopera pawa saka sekuru vakanditanga kundishanda shonga yekugeza yekudya kunwa chichizvemuporiji ndaita nani sekuru vakanditi inini handishande kungoita basa ndega ndinoshanda nevechipatara saka zvepari zvino muzukuru watauna mari asi inini handinawo mari asi ndichazama kuti muzukuru wangu tibatsirane vakandipa mari sekuru kunze kuti inini ndibhadhareyo ndi vakatondibhadhara vakandipa mari vakanditi chienda kuchipatara unonzwa kuti vari kuti kudii nekuti ava vane mushini inoona zvasiyana nemaona tenge tichiita kuno pawaudzwa iwo kuti apa vakupa mapiritsi ini ndoyandokuta se ndokupawo futi kuno mushonga ende zvakaita sekudaro zvakandikurumbidza manje kuzo nekuti ndairapiwa kuchivanhu uku ndichirapawo futi chirungu saka zvinozondiitira nguva kuti ndiite zviri right ndakabva ndaita zvakanaka bva ndazouya sekuru ini ndopandave ndotenda kuti dambudziko reurwere nechichi zvinhu zvezvo aiwa ndasimba vakanditi aiwa ndingoti wasimba kahwanika imboenda udzoke futi mushonga pandapuwa pandaenda pandadzoka ndadzaiwa futi enda ndakushira cheka pekupedzisira uchiwa uchipedzera pabuda kuti udze mukoma Robert kuti wakunzwa sei ndakati nditohada mukoma Robert nekuti pai makatumira mukomana saka vanofanira kuti vanhu vakaona vazoona kuti shuwa munhu uye airwara paapapi unorenga wainyepera vanhu vange waita firimu nokuti vamwe havabhirivi saka pari zvino inini zvourwere zvakapera handina pari kurwadza handichagari pano ndichinzi ndiri murwere aiwa ipapo ndatongouya ndikupfuura ndikuenda ndakutodzokera futi kubasa kuBotswana ndikutonzi chiuyai saka sekuru vanditi aiwa muzukuru ndataka kuvimbisa kuti mari yekubhazi chakupa yekuti wakudzokera kubasa saka zvese izvo zvari kuti vari kukava saka handizivi nini murume uyu ndomuitira sei ndikutoshaya kuti nokuti vangu veukama inini havana kundipa mari yandikapuwa nasekuru chapola havana kundipa rubatsiro rufanira ndikapuwa kuno pandikasvika havana kundirasa havo asi zvandikazoitirwa kuno zvacho ndakabatiwawo semwana wopano nditori mwana wopano ndo zvandotozviudza inini kuti ndiri mwana wopano nokuti mabatirwo achandikaitiwa handizivi ndotendawo sei pane zvavakandiitira izvo zvokuti munhu atove achirwara kuri kwevamwe nokutonzi tipe mari yacho but inini mari edare yacho hatina kana kuningirika ndatopuwa futi mari ndatopuwa futi chikafu ndotogara futi pano apa ndikunzi mari bachidzokera kubasa saka zvokurwere handisisina ndokunyepa handina pari kurwadza handina pari kunditi saka ndangoshandisa zvekare zvekuvharwa chiraramo chichi ndomushonga yandiri kupiwa ndiri kushandisa kuti ndidzokere saka ndikuona ngezvingi zvananiwo ndokutaura makuwa kubva ndatanga kushandwa zvemhepo zvacho ndandakavharwa chiraramo chekuti nyange makandikwereta imi ndakatora zokubvunza mari maodotondorova kuti iwo unotaura usina basa mani mari inetsa munhu wese pasina kana nditi anondidedza kana kubasa kana peace job asi nditori kuno bva ndatanga kubatsirwa zvemhepo ndabva kupora ndoshambidzika munhu autobotswana tonditi kwewo ndikunza kuti uri uku kuna nhasi bata kapondo aka uwedzere basa ndakati pamwe ndizvo izvo uye uyu chete hapana kuti mazuva umwe futi atumira kuti uya kuno chiuya
ndotoona kuti ndakutonzi uya ndatopowa ti sekuru katawa ini ndakaranda ndakati chakubatsira ndikokubatsira saka ndakuti ini ndisekuru but avatotange baba chaiwo mabatsiro acho avaita zvisi zvavanditi saka ndine chikwereti nyange vasina kuti tindipe mari yakati asi inini pachangu ndotozviudza kuti ndinofanira kuti ndidzoke ndizokavha ipapa nokuti zvihombe ende ndine zvimwe zvandichiri kudo futi kana iko kwavari nekuti vane dzimwe nhau dzavakandodzidzana dzinipa dzidzidzana dzinati ndikudzida unoti sikwedu isusu toita zvinhu zvekuchechi tinotobatsirawo chechi ko saka mapepa anenge achingodiwa futi zinipa inenge ido mapepa sasa sekuru vakatondiudza izvozvo ndaitoti munhu masowe kana kuchimachechi vanoenda here kuzinata sekuru akandiudza kuti aiwa anoenda kune zinipa kune chichi unoenda upowa mapepa nokuti izvo zimutemo hauzi kubvuma kuonekwa kana muprofita achachiprofita munhu akagara apa usina mapepa emhosva pamutemo wedu saka ndakatoona ndakatodzidzawo zvinhu zvakatowanda saka ndaifungawo kuti zvataiudziwa zvezvi kunzawo vanhu vanenge vachikudziwa zvekunyepa mukati mukuti kwangu ndachiti koko unopiwa chikwambo iko unodzoka upiwa chikwambo saka ndakasvika pausacrifice kuti ndinonamata ndinopiwa chikwambo ndochipiwa chero ndapora saka takaita dambudziko nehama vamwe izvo ndakaramwiwa ndakanzi gara nasekuru akwe vako nokuti sisu takakura tichienda kuchechi asi uri kuti wakuenda kwasekuru chapona ndakataiwa inini hone imimi kuchechi kwacho ndiri makore mangani mazama handisi kuti amugona asi mazama saka mutemo kuchechi kuti unotibvumira isusu kuti kana zvaramba kana nguva kuchiwana nguva kukomba makuva chaiko unotonzi endai mudzoka muchenurwa munamata ichechivi ijohani masowe tinotenda saka zviriko saka imi mutemo uyu muri kuujambirei uyu makunditi usaende kuchiwana asi imi mazama makore mangani izvezvi mukoma handina mberi ndori muda mudza ndikubatsira nasekuru kuno saka makore esaya svika 40 years ndandiri kuenda kuchechi saka vandaiona ini ndoti pavanozivawo pavakapererawo hapana kuti pandisi pezambuko chairo chairo saka ndakazotaiwa kwendiri kuona mwari kupora ingwani kuchivanhu sekuru ari kuyamura vanhu unomuna todzoka apa tine mwana wake saka kuini ndatati ndaendawo zvangu ndasvika ndabatsirwawo zvangu ndozodzokawo ndotenda kana kuri kunonamata toenda kutonamata ina ndachinja ndakapuwa chinenzi ichi chibata chenge chikwa ngu mushonga yatongopuwa chingocha mushonga ingogeza saka zvokunzi zvikwambo zvezvi tainyeperwa kana kuti pamwe zvaitikawo kudhara mhino kana paripo vanozviita but kuno aiwa mamwe mastatement ekuti vanhu vasaende kubatsira kuchivanhu saka ukashurawo ukaenda kubatsira kuchivanhu ukapora sashore mapostori batsira kuchipostori sashore futichi kuchivanhu nokuti mwari ndeye umwe chete watirongoreza zvasiyana chete ngoti ukuwapuwa matombo kuno kunopuwa mushonga yekudya nechichi ndizvo ndizongosiyana asi inini ndinoti pachikamu chabatwa nasekuru handina complain zvese zviri kundifambira zvakanaka handitika aya ndopakanaka sekuru muzukuru wenyu ndizvozvo hanzi ndine chikwereti iro ibasa raallah subhanahu wa ta'ala tinotenda because munhu mutema munhu aberekwa nemunhu unofanira kuziva wega kuti pandafamba apa ndafamba sei isusu tiripo pakuti takadzikisirwa kuti tigone kubatsirana nevanhu nemishonga tigone kupana zambuko saka nokudaro ndinongotenda mwari kuti zambuko ndo ravaisvaga chinhu chikamu chaasara ndechekuti tirongedze kuti iro chichemo chachema chemumba chembereko ndo chikwereti chidiki chaningangoti asi kwandiri hachisi chikwereti kozi kuzadzikisa kumupa mishonga yake wowana kunwa nekushandisa ndongoti alhamdulillah ibaba ndina dambudziko because ndoziva kuti ndikazviita izvozvo anowana zambuko rakakura nokuti inini pache zvangu ndikutoziva kuti mushonga wacho uripo chiri kudiwa kumugadzirira chete kuti awane kunoushandisa nekuishandisa yese saka ndongoti vazhinji vanoshora chiti nganga hadzina chiriko ava ndimadzibaba isusu hatichati paari madzibaba tovatati achinjaiuye kukwashapola kuyambuka woenda unoendera mberi because kune mumwe munhu wachaparidzira shoko ramwari mwari ndiye Allah subhanahu wa ta'ala vachamuudza kuti mwari vanokosha vachamudzoreredza kuita kubuda mune zvakashata saka tinotenda kuti mukoma
isu tinoti Botswana vachienda bosi munhu wese pana panoziva kuti ndimukoma Botswana bosi vagarisa stereki kugara chako kugara chako kuti takagara naye saka munhu wese ukangoda kuti Botswana panapa munhu wese abvaziva kuti Botswana uyo ashua isu takazoti necondition yekusumuka kwatati chirwere takati rega titsvage mukoma Botswana hamunotudza hama so ndinokurudzira vazukuru kana mauya next munofanira kuuya mubva kuti sekuru wangu ari kwakati mukoma wangu ari kwakati mningi wangu ari kwakati zvinotibatsira kuti iyezve hama inokosha kana yashata inoshata panguva wakasimba asi kana warwara tinenge taakuida nokuti isusuwo tinototyawo bhozi mutemo unotaura kuti hamugare nemunhu asina adhiresi kwaanobva nokuti imi muri chipatara munhu afanira kurapwa achiita se achienda saka munofanira kuziva kune hama dzemunhu saka ndongoti alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala vari vakatogonera pane mukomana uyu vamwe vakatomboruza mwoyo akati sekuru Botswana uyu apa chisina upenyu ndikati aiwa Mwari vari kutaura kuti upenyu hwake uripo because pane pavoya vazukuru vaona murwere vazukuru sekuru moona ndikati aiwa asi nini ndakazoziva kuti hapana kuchiri kuitika asi anongopona asi chatinokurudzira chekuti munhu kana achiuya kwaachapona kana munhu akanzi anorwara chiperi kana akavari pamapirisi yake yangave HIV yangave malaria angave COVID asasiye ngatakure mapirisi yake kana akanzi ane chii saka isusu Botswana chatakangoziva chekuti Botswana akatoudza chirwere chake chiri secret chakakura saka isusu takatora mushonga tikanochinyandula munoziva kune inonzi skin cancer handiti pozoita sick inenge iri mukati munoona kuti murume ane sikarudzi but mukati mo munogona kudindivara muchibereko handiti so isusu tinopa mushonga unononyandula so kana wanyandula unoenda kunobudisa muropa munhu anochena kuita white handiti so mushonga ndechirwere changa nacho mukomana miri wake wakafunuka wese kugundura munokuziva unonzi kugundura mukomana kuvhunduka maziso ese so munhu wese kumutesa kuti ko ndiye Botswana here kuita tinenge anyoka chipapacha handiti kureva kuti hosha iri mumiri make nezvakaitwa nemhiko dzakaiswa mukati make kuti hafanira kubata chinhu kana handifunga kuti aita dikita mukomana nokuti zvandakaona ipapo zvakandityisa asi kusvika pani zvino so habvudzi ramushe munhu akutowandika mafuta akubata miri wake miri wake wanga asingabate mafuta veserini saka apa ndikuona aiwa zvekunakita ndinotenda Allah subhanahu wa ta'ala ngoni dzakadaro handiti mukoma Botswana mashoko yenyu ekupedzisira kumhuri yeZimbabwe vari kukuonai pazuva ranhasi neupenyu hwamakararama hwakanga husina chiraramo chinobatika uye zvakare neurwere hwamaisangana nawo muri kwamanga muchinamata muri nemaonero amaita dzin'anga inini chandoda kuti nditaure kuruzhinji rwese ngakuti vanhu vese pasi rose vanenge vakateerera kuti pamwe pacho togona kunyeperana kuti ukaenda kunobatsirwa kweko kuchivanhu variko havo vanogonanga variko kuchivanhu vanenge vachinyepa asi sekuno inini ndakazvionerawo ndega kuti unogona kushora ako kana togona kunyeperana unogona kutofa izvo zvinogona uri kufa vachiudzana kuti usaende kuchivanhu uri wechitendero unogona kuti wanyeperwa wadarisa izvozvo dambudziko roswa rikutambudza zvatara sekuru kuti chirwere chepabonde nemuteuro chaichi chatingatonyeperana mazoona zvafanira zvaivhi zvamwe zvanaketsa ndinge chitaurwa saka kwai kuno kuzoza zviro zvonyanduro zvobuda zvoenda zvozaname saka ndinoti nini vanhu handitibatsirwe todzoka tonamata nokuti iko kuno kwacho ikoko kwacho zvezvo zvimwe zviri papa mushonga chese inenge iripo zvakangosikuona Mwari zvese ini totonamata kuchechi titori nesangano saka asi ndakasarudza kuti kana vana vesangano vakanditaura matauriro avanoita hawo pamwe kana vakaona maonero nepamwe asi ini ndapora kana vakanditiza asi rachinamata ndega pasangano pacho asi ini ndapora zvinenge zviri right noti ndingadararama sezvataura sekuru zvekuti ndandakaita white ndandinyangu ndakazora veserina idaire kutenga tumwe tumushonga tinodhura tiri kuzora hatidairi ndandakangota white vamwe zvishuwa vaitotaura kuti unanorara zuva rakadai kufuka gumbezi magumbezi 3 but sekuru akaramba vakataiwa anopora ngetiite so vachindipa mushonga ndichinwa kusvika onerese saka ndoti aiwa uye tibatsirwe tipora todzoka tonamata Mwari ndozvandokurudzira vanhu kuti tibatsirwe tiende tidzoke tonamata Mwari nokuti nyange uri kuno kwacho sekuru avarambidza kuti fuga munamate Mwari inde tobuda paseri pane matomba tobuda tosvika toda kutonamata pakasangwa totonamatawo asi ndizvani chipuwa chemushonga
ndotopora futi ndotoenda mberi saka vanhu ngatisanyeperani kuti akwekwe usaende togona kusiya vanhu vachifa togona kusiya vanhu vachifa then mangwana zozonetsa mufunga makati saka ingave president chavo vedu vakambonetsana nemapostori nenhau iyoyo kana muchiri kuyewa vakasvika pakuzototumira mapurisa vanhu vamwe vairamba kuti vanhu vanobatsirwa saka zvinge zvisingazodiwo futi kana pamutemo unogona kupesera nemutemo saka tingatirapiwe kana uchivimbawo kuti unoda kuuya kucha unongoya urapiwa kana uchivimba kuti tendero kwauri uende ikoko asi kana zvaramba hanzi kufa kwomurume ubuda ura unopupa saka ini ndakapupa ndapupa ndakaine chichemo changu sekuru wakatambira andika ende ndakabatsirika nhasi ndiripo hama dzangu dzimwe dzaitoshora chivanhu chocho vakudawo futi namba dzasekuru ndakatozongowapa ndikavaanyini ndokutenda kukuru ndakavapa ndakati aiwa namba dzasekuru chapolisi munofona muenda mubatsiro asi mainditi usaendeko ukaenda usadzoke pano but iye akandiuziva kuti ukaenda usadzoke pano nhasi ndiye agarira ari kuchengeta iyi pandabva pasekuru pano ndaaraiti ndaaraiti ndikunekera pa ndokwandigeri koko watonditi nhasi ndichitouya tonditi mhorese sekuru chapora unasvika kunyara pamwe pacho akuappreciate tinotenda mwari munoona inini ndakazvimirira sarobert wai ndakazotangawo zvirongwa zvekuburitsa n'anga dzichibatsira vanhu even patv ipapo ndidzo dzimwe pfungwa dzekuti vanhu vaiti n'anga dzese dzinorombesa n'anga dzese dzinobata mishonga yakaipa asi ndekuti aiwa kune dzimwe n'anga dzinobata mishonga yakanaka iri kuraramisa vanhu asi vari kuita zvinhu zvavo muchinyarariri vakasiyana nemaitiro ari kuita mapentecostal pastors vanobuda pamatv vachiparidza vanhu vachiita se vachipora ngatitorewo mukana wokusumudzirawo chivanhu chedu nekuburitsa pamatv ipapo zvichiitwa pachena angave munhu auya nedambudziko rakaita sei ngaritange riri pachena amunondoti mukaona tichiita isusu tinoita part 1 part 2 part 3 kana zvichiramba zvichifamba zvese zvichikuita se kusvika kumapeto kusvika muchizopawo kana chapupu sechamuri kupa pazuva ranhasi kuti vanhu vavewo nechivimbo kuti hongu n'anga dzinoporesa toziva kuti zvimwe mazuva takatanga zvakare vanhu vaiti madhiramu vaiti nini ndaikutengai maizvizwa ndotenga sekuru achapora toya nemunhu wedu oekta unga ari kurwara mangwana uzoya anenge apora asi takamboda kuti tisvibe mwoyo asi tikazva kuti aiwaka zinai sekuru tingasvibiswe mwoyo isu takaporesa munhu 1 totukwa zvedu nevanhu 50 chatinenge tanyatsogona chii zviri nani tiporese munhu mumwe chete avo 50 vachiita se vachitituka asi nekufamba kwenguva takazoona kuti 50 baya ndo vakuya kuzoita se ndovakuya 1 chete ndiye akuti madhiramu saka ichasvika nguva yekuti munhu wese achangoti handiti mazvona kana ipapa vese vanenge vachibvuma asi kumwe kwakunyara indakatazozvipira after makore akareba ndatatogara neno ndichitonyara seni ndichitiwa kuchechi ungori mukuru saka vanozoti vana vanoti chii iwe kwambowaparidzira mari mwezuro kuti musabate mishonga asi ndakazosvika pakutonoti aiwa ndakutoenda iko kwakuchisarudza kuti ndoenda kupi asi hana kutanga nekuya kuna sekuru chapola taura chokwadi kuna sekuru chapola mudzimai akazoti wadi waenda kuna sekuru chapola ndakati nokuti iwe unobva kumarawi saka kuti enda kuna sekuru ndakaenda kuno vamwe madzisekuru andikwanisa kutaura nemazita asi makore atowanda ndichienda ikoko kumwe hakuna chikwesa kuna chaita ine ndipane toburitsa mari ikoko pana kuja kuno kusisina mari panosvika ndakuona munhu anondibatsira zvakuta zvakuzofambawo zvakanaka saka vanhu vanenge vachinyeperana pamwe pacho siye munhu aenda abatsirwe kana zvaita kana zvisina kuitawo anotsvaga mumwe ndosaka muchiona ivhini kana kuchipatara kune mochari nokuti vanotoziva kuti hongu munhu wayozorapwa asi unogona kukundikana ukafa saka zvimwe chete zvaunogona kuendawo pamupostori unogona kuenda pana sekuru ugobatsirwa zvigoramba kuzobudawo saizvozvo kana nguva yakwana yekuti mwari vakutore vanogona kukutora kune vanhu vanga vaine mari stirikasi vakafa nemari yavo handi ndikuti nguva inenge yaita se yakwana aya mukomabhoswana ini ndira kutenda nechapupu chamapa pazuva ranhasi regai tigozonzwa vamwe kuti vanenge vachiti chii pamberi apo taona uyo azodaiso asi inini ndinowana hope kana munhu mumwe chete akapona ndikatukwa hangu kana nevanhu 100 asi ndoziva kuti mwari nevadzimu vari kuziva kuti apa pabatwa basa uye zvakare imimi vanhu pamunodzokera kubotswana andivaimba kuti kusudurukai inizva kuti wadzoka pamune makutaura nyaya wakabatsirwa kupobva waliti payoutube
uku ndikuchengeta mavhidhiyo achitoti kuti onai pandakabvira onai pandakasvika onai zvandiri nhasi handiri mazvona zvinoti yato yechitatu isaka tochivaratidza dzese vaone handiti aya ndatenda mukoma Botswana andotenda mukoma Robert tinotenda uya kwamaita Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.